vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomana, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 32 years ekuberekwa. So inini nemurume wangu tigere kuno kuSouth Africa. Ini nemurume wangu we just go to the same church uye takatongosanganawo pasame sangano irowo ratakangokura tichingoendawo ikoko where we used to attend. Amai nababa vangu, as a matter of fact, they are both deacons, but vanatezvara vangu navamwene vangu, they are elders at our church. Saka ndakangokura undiri in that environment yekuti unenge uchingoudzwa kuti hakuna chinokunda minamato, but ndauyawo pano ndakazvininipisa, ndiri kutsvaka any kind of help because I do not understand what is going on in my life. Inini mukoma ndinonzwa mavoices awo anenge achitaura neni. Saka pandainge ndichiri musikana, mavoices awo aitaura neni ainge asingamutauri zvinhu zvainge zvichindityisa, just like your random stuff. But now manje mukoma nekukura mavoices awa ava kutaura zvimwe zvinhu zvinotyisa, like for instance kana kuri kunzi ndinenge ndiri busy ndichishandisa like mapanga ndiri mukitchen, I just feel or hear a voice that keeps on screaming at me, telling me kuti iwe chingotora banga iri zvibaye mani, haumbofi, zvibaye haufi wakafa. Kana kuti if I am just at the balcony, apa murume wangu iye anofarira sei kugara pabalcony. Zvino tinoti kana takagara paya pabalcony just having a lovely time, then ndinobva ndanzwa zvekare voice riya rinenge richinditi mhanya, simuka, enda unojamba, then haufi, uchaona kuti uchabva watanga kubhururuka. Ende kuti ndinge ndichizoto avoida voice iri, hunge ndatanga kuimba kana kungotanga kungotaura padenga, such that ndinenge ndava kuavoida kuteerera zvandinenge ndichiudzwa nevoice iri. My husband doesn't understand me because iye anongoti iwe, why is it kana when we are in the middle of a conversation unobva watanga kuimba, it is a bad character iyo yauinayo. But the reason as to why ndichizotanga kuimba sometimes when we are having a conversation, it is because ndinenge ndichinzwa kana voice riya, like the last time that we drove to Zim, most of the times tinongodzokera kumusha neflight, but takazomboti let us take a road trip, ndokubva taenda kumusha nemotikari. Akati motikari, it was somewhere kuma 160 or so, motikari yaita kubhururuka mukoma. Ndo pandakabva ndanzwa voice riya rakangouya mukoma. Then I heard this voice rakaita sekunge it came from the dashboard. Ndikatonzwa voice richinditi bata steering man, bata steering iwe, bata uone zvichaitika, ucontrol steering iwewe, motikari iyi yava kutonorova muti, uri kuona muti uyo. Ndikabva ndaona sekunge painge paine muti wainge uri pakati peroad. Saka ndakabva ndachema mukoma, ndakabata kumeso kwangu. Murume wangu akatovhunduka akati, ko what is wrong with you? Ndikabva ndapretenda sekunge pane chainge chandiruma since I had my window opened. Ndokubva ati what is it? Ndokubva ndatotora foni paya ndichitocha zvenhema izvo mukoma. I was just pretending. I didn't want him to know kuti ndine mavoices awa andinogara ndichinzwa munzeve dzangu. But mavoices awa pandingati ndo pandakatanga kunotisa kuti I hear some of these voices. Iko kwacho kwatakakurira, then kuseri kwe area uko kwandakakurira kwainge kuine chimwe chisango. So muchisango umu mainge muine chimwe chikomo. At that time vanhu vazhinji vaipota vachienda muchikomo umu vaya vemasowe. So inini nefriend yangu taipota tichienda tonoverengeramo muchikomo muya, especially apo patainge tava kuda kugadzirira kuti tinge tichinonyora ma O level exams edu. Tainge tichifamba toendako kuchikomo kuya tobva tatanga kuverenga tichitira kuti we won't get distracted, plus painge paine ka view kainge kakanaka. You could actually see the whole neighborhood kana urimo muchikomo muya. So it was a nice place where people would go and just chill. Nesuo taenda tonoverenga kuya. Saka handizivi mukoma kuti muchikomo imomo ndo mandakatora here mhepo iyi inoita ichitaura neni, because there are a lot of stories. Vamwe vanoti vaitombokwiramo muchikomo imomo vachida kuita masowe avo, but hanzi
vaizongokaruka vakururwa magemens avo vose vanhu vanenge vari pamasowe votozotongoona kuti vanenge vasisina kupfeka magamens avo anenge akakandwa kuzasi kwechikomo. So I don't know mukoma kuti ikoko ndokwandakatora here mweya uyu, ende nekukura manje ndo pandakatanga kungonzwa mavoices. Sometimes ndaitofeel very special because voice iri raikwanisa kungonditi ngwarira munhu uyo wauri kusangana naye nekuti imbavha. I still remember kuti pandainge ndotsvaka school uniform yangu pandainge ndava kuda kuenda form 5 ndakati ndatumwa namama kuti ndiende kunotsvaka masocks kuHighfields. Ndokubva ndazoenda kuHighfields kwainge kuine friend yavo imwe yainge ichiita zvekusona-sona. She was supposed to design maribbons epablazer because kuchikoro kuritenga rainge richidhura. So I went there to buy the socks and zvekare kuti ndinge ndichizotorwa mameasurements. Mukoma ndakati ndichifamba kudai ndiri muHighfields senzvimbo yandainge ndisina kujaira, saka pane pamwe pandakadarika napo pakaita pakamukoto zvokuti kune jirawo uku then kune jirawo on the other side. Ndichifamba kudaro mukoma ndo pandakabva ndanzi ngwarira nekuti uchasangana nembavha pamberi apo. And I never thought kuti zveshuwa voice iri what it had told me zvainge zviri zvechokwadi. Ndakati ndati fambei mukoma ndokubva ndangoona so munhu akangodarika kumberi kwangu, but munhu uyu akadarika kumberi kwangu ainge akaita kunge mumvuri, but achirakidza kuti ainge ari mupurisa wechikadzi. Then after ndaona this vision ndo pandakazoona vamwe varume vaviri vainge vakapfeka masuit, and you could think kuti vanhu ava maybe manager or something, or they have good jobs because vainge vakanyatsokugeza vakanyatsokufitwa nemasuits avainge vakapfeka. One wacho ndiye ainge akabata file, a very big file. Ndakati ndasangana navo muchimukoto ichocho vakabva vati kwandiri, here she is. Ndikati here she is what, tinozivana here? Vakabva vati iwe ndiwe munhu watanga tichitsvaka. Ndikati kunditsvaka, why are you looking for me? Then umwe wacho akabva ati iwe rekedza kuvhundutsira mwana, tiri kutsvaka maschool leavers vari kudawo temporary jobs so that munge muchizongobhustika kouri kuendepi. Ndikabva ndati ndatumwa namama kuti ndinoita ABC. Then akabva ati you see we are looking for people like you. Wakangwarira wani, wakaita masubjects mangani? Ndokubva ndavaudza paya akati wow, straight A's, ndiwe munhu watiri kutsvaka. Saka iwewe patiri kuenda newe kushopu iyo, what we are going to be doing ndezvekuti iwe uchabata mabhuku, because so far kune vamwe vatasangana navo but hey madhanda head, tikuda munhu anonyora very fast. Unogona kunyora very fast here? Ndikabva ndati hongu ndinogona kunyora very fast. Zvose zvezvi ndainge ndatozvikanganwa zvandainge ndaudzwa nevoice. Mukoma ndakabva ndabatiswa zifaira riya ndakabva ndatoona kuti rainge ritori neregister, a working register repashop pacho ipapo. Ndikatoti zvatoita bo. Ndikavabvunza kuti so for how long am I going to be working, because I have to return back home. Inini handigari kunoku. Vakandibvunza kwandainge ndichibva, ndikabva ndavaudza, vakabva vatanga kutarisana vakati komusalad wekumasebabs kounotsvaga iko kunoku kufiyo. Ndokubva taseka paya tichienda pashopu iyaya. Mukoma tiri munzira manje ndo pakabva pazongokaruka pasvika umwe mupurisa wechikadzi. Varume vaya vakabva vatondibvutira faira riya. Then mupurisa uya wechikadzi akabva auya pandiri pandainge ndasara ndakamira ndakangorohwa mupurisa uya akabva asvika paya pandainge ndasara ndakamira because I was in shock. Ndokubva andibvunza kuti painge pasina zvandainge ndabirwa here. But what still shocks me is mukadzi uyu wandakazoona ndiye wandainge ndaona zvekare. Ndakangoona like chimvuri chake in front of me, ndikatomuona zvekare in the physical world. Ava kundibvunza kuti painge pasina zvadainge ndabirwa here. Ndikati kubirwa naniko nhai madam. Akabva anditi auzive kuti idzi imbavha here idzi, havana kukuofa basa here? Ndikati ndati ofewa basa, vanga vachiti tinge tichienda pashopu apo nekuti vatowana vamwe vanhu kudhara. Ndikabva ndazoudzwa kuti ndo zvavanoita vanhu ava, vanofamba vachipinza vanhu mabasa enhema vobva vazokubira mari yako. So kubva ipapo I then started to notice kuti voice iri rinotaura neni
it is not my imagination, because zvinhu izvi kamukoma zvakaitika in real life, hakusi kunzi zvakangopirira mupfungwa dzangu, it translated into the real world. Chimwe zvekare mukoma ndechekuti kurwara, ndiri munhu uya wekuti handirwari ine mukoma. I can even go for many years. Kupinda kwangu muchipatara hunge nditori nepamuviri paya pandinenge ndava kunzwa kuti mimba yava kurwadza manje, ndo pandinozotoenda kuchipatara. And my husband, him being a doctor, this is the reason as to why I really feel nervous to tell him kuti izvi ndo zvinoitika kwandiri, because ndakavenga chipatara sei, ndakavenga kana kunwa mapirizi. I don't even know when was the last time pandakanwawo mapirizi. So mukoma, I have come here on your platform ndichitongotsvakawo rubatsiro kuti mavoices awa andinonzwa munzeve dzangu pane zvaari kuda here kuti ndinge ndichiita, so that they can just give me peace. And like I told you kuti paya pandinenge ndiri kana mukitchen, unongotongonzwa voice richikuudza kuti iwe zvibaye mhani, iwe zvibaye, haumbofi wakafa. Kana kuti mazuva andainge ndichiyamwisa mwana wangu, ndaitoti kana ndikamutarisa so ndobva ndatonzwa voice richiti kadzipe tione kuti kanofa, kuti kangafa ikaka kadzipe. Then voice riya sometimes rinobva ratanga kuseka, but chinondinetsa ndechekuti voice iri parinotanga kutaura neni, munoona kana umwe munhu kana achitaura newe ari in the other room, unenge uchimutomunzwa kuti munhu uyu ari kutaura neni is not in this room, but the person is in another room. So ndo zvinotoitika izvozvo mukoma, kuti when I am upstairs bedroom mangu ndinotonzwa kuti voice iri parinotanga kutaura neni, iye munhu wacho uyo anenge achitaura neni, it's either anenge ari mukitchen kana kuti muliving room, and I will feel this voice kutoti munhu uyo ava kutofamba achiuya kubedroom achitoita nyaya neni. But nyaya dzacho mukoma hadzisi nyaya dzakanaka. Nyaya dzandinenge ndichingoudzwa ndedzekuti ko unoraramireiko naiwe, unomboraramirei apa? Murume wangu munhu wekuti mari yaanowana mukoma, handisi mukadzi wekuti ndingazvibvunza kana kubvunzwa nemadhimoni kuti ko unoraramirei, because I have everything that I want in this world. But mavoices awa anoti kana wotaura neni achindiseka, so zveshuwa ndinobva ndaona kuti there is nothing that I am living for. And kazhinji paanenge achida kuinflicta pain in my life nemurume, so tinokwanisa kuti kubedroom uku kunokwanisa kungoita tumwe arguments tunozokonzeresa kuti murume atadze kuperforma. Kana akangotadza kuperforma even one night mukoma, mangwana acho ndinotoziva kutoti ndinotoswera ndiri under a great tormentation, ndichingonzi saka unoraramirei, ungangogarira iyo mari but usina kana chaunopiwa kubedroom. And mind you, izvi zvinenge zvangoitika for only one night, then the following day munhu anenge atova bo obva atokuudza kuti we do not have to stress each other because zvinoaffecta mafeelings. But mavoices awa anobva atora kanyaya kaya kuti kange kachiita kadiki. Right now ndakazotongozvidzidzisa kuti if we have an argument, it is far much better kuti ndibude umo maanenge ari murume wangu, because iye paanenge achizama kuda kundionesa kuti I am trying kuti ndinge ndichikuudza kuti this is what we have to do, I do not want you to do this, mukoma anenge achitaurawo voice riya rinenge ichipikisana naye kuti uri kushandiswa this man, he does not love you, nekuda kwekuti iye anozviudza kuti ndi doctor, iwewe wakazongogumira munzira because of 1-2, why are you leaving, wadi wangoenda mani, enda and just stand by the balcony and just jump and you are going to see kuti you won't die and you are going to prove a point to him kuti iwewe haufi zvego. So I don't know kana variko vanhu vakaitawo seni vanonzwawo mavoices awa, kana variko, how are you coping guys, how are you surviving? That is all that I want to know. Please assist a dear sister. Kunamata ndinotonamata guys, and ndinotombotsanya about this issue, but nditoripo pamutsanyo ipapo mavoices awa anenge achitotaura neni, inflicting more pain. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Kurarama uri mugehena. Sure ungati uri pamutsanyo, hanzi kana ndiri pamutsanyo ndikasarudza kuti nhasi ndikuda kutsanya, ndinokwanisa kutonzwa hanzi I can actually taste the food in the air, kunyange pasina zvinenge zvichibikwa in the kitchen.
because kana ndiri pamutsanyo, even my maid anovaendawo pamutsanyo, I'll actually taste food that will be cooked in the kitchen. My voices awa achindiseka achiti wadiwa ngoendawo kanotya, open the fridge, go and eat. Zvakangoma hazvo vedwe. Please ngatitaurei navo comment section. Please kana uine spiritual encounter yako, please come to my inbox and share with me your own story. Rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai, so hanzi makadi zvenyu mukomana Ashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ndauyawo pano mukoma, I am asking for advice. Ininiwo ndinoshanda mugarden, but ndine zvimabasa zvangu zvandinopota ndichiita, saka ndingangoti kumayadi uko kwandinowanzokuwana mapeace jobs. Ndiri kuno kuSouth Africa kwacho kwandinowandira mapeace job, ndine umwewo mukadzi uyo wandinoshandira. Saka mukadzi uyo murume wake rava bofu. Manje mukadzi uyu last time iye akandidana akabva ati giza rake rainge risingashande. So paakandidana ndakangofungidzirawo kuti iwo imariwo yanguya, vadzimu maita yenyu basa, mangondipawo mari yemahara. Then ndakati ndarepair sanhasi, then 3 days later ndokubva andidaidza futi akati giza rainge risiri kushanda, akabva ati ndinge ndichiuya kuzotarisa kuti what was wrong. Pandakasvikapo mukoma, giza racho manje riri on the other side of the house. Saka akabva auya mukadzi uyu, vanhu vemuno vane muyedzo. Akauya ainge akapfeka gauni, saka gauni iri manje paakazoisa tray yechikafu, ndakabva ndazoona kuti gauni iri rakabva razosununguka. Ndokubva ndaona kuti ainge akangopfeka tuya twavanoti tumajitambo tuya. Ndokubva agara pasi akabva ati let us eat. Ndikabva ndati I am fine. Akati iwe let us eat mani. Ndokubva tatanga kudya paya. Akagara kudaro mukoma ndichiona everything. Zvino akabva azoti ainge achida kutaura neni, and she wanted to know if I was going to agree. Ndokubva ndabvuma paya. Akabva anditi handiti unoziva kuti murume wangu rava bofu. Ndikabva ndati ya. Akabva ati can you do me a favor? Unoda here kuti iwewe upote uchiuya uchizondifadza. But manje akabva ati I just want to tell you kuti inini nemurume wangu tiri kuraramawo tiri pachirongwa. Murume wangu akandiunzirawo chirwere mumba, so I don't want you tomorrow kuti unge uchizoti handina kukuudza. Ndo zviripo. Akabva ati ane imwe STI iyo yaakati hanzi hairapiki. So this is where I am right now. Handizivewo kuti ndoita sei. Mukadzi uyu ndongomudya here? Apa inini ndiri negative. Makore ose awo andararama ndiri muno muSouth Africa ndambozama kuti ndinge ndichizvibata. Zvino muyedzo uyu ndinoona sekunge wava kundikurira, nekuti akanaka zvake mwana wevanhu. Iye akanditi yacho yaainayo hanzi yakaita kunge mhando yeherbs, but hanzi inongoita ichingobuda yobva yapora, yobuda yobva yapora yega. Ande akanditarisa, I am a man that can take care of hair necondition yake iyi yaakapiwa nemurume yekuti 1 ane HIV, then number 2 hanzi kune herbs yacho iyoyo isingarapiki, but unorarama uchinwa mapirits ekuicontrola. So ndibatsireiwo vedare kuti ndoita sei. Ndotongojambira hangu here munhu, zvimwe kuda ndinokwanisa kuvawo mupfumi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Herbs yacho isingarapiki, kune anozivawo here herbs iyi isingarapiki? Today avo vanoziva a lot about medicine, who are in the medical field, nhasi munopinda busy. Kuna vanzvadzi vedu ava vati vanonzwa mavoices. Tinokumbirawo kuti munge muchitibatsira mucomment section. Then mukoma vedu ava vataura nyaya yekuti hanzi mukadzi uyu ari kuti ane chirwere first of all, then hanzi ane sick isingarapiki, hanzi mhando yacho ndeye herbs. Saka herbs iyi isingarapiki yekuti unenge uchingonwa mapirits ekuicontrola kuti isaputika pasikarudzi yake hanzi isazoita ichiputika pasikarudzi. Itype yipi? To those that are in the medical field, please assist us tinge tichikwanisa kuzonzwisisawo. Zvakangoma hazvo vedu we. Yeah.